Right, muri yeZimbabwe chigaro chedu chenyika cheupresident chakuitwa ubvanzu chakubva rugwano bva ya izvozvo. So chiri kuitika ndechekudai so muri yeZimbabwe. Tagwirei pane madetails matsva asvika panews desk right now ekuti ndiri kuda kuti ndishare nemi munzwisise the dynamics dzirimo muZimbabwe right now. So first of all, thank you for watching, and ndikuda kuti nditi nini, politics dzakakosha, ende kana tisati tagadzirisa politics muno muZimbabwe zvese zvatinoita mahumbwe. Politics dzofanira kutanga dzaita straight. Ukaona nyika ine politics, chero maZimbabweans, ukaona nyika ine politics dziri straight, vanhu confidence inokwira munyika. You feel proud. You see Zimbabwe techigwadzo. MaZimbabweans everywhere, you are anxious, you are angry, you are whatever. You wonder, why is it like this? Utungamiriri husina kumira zvakanaka hwemunyika. It will affect you on a real level, deep, no matter what. Chero kazviti nezvepolitics handabasa nazvo ndokumwe kutoaffectiwa ikoko. Kuti haini zveZimbabwe handabasa nazvo, it's a hopeless thing. Watoregwa kumusha kwako hausiri, you can't identify nenyika yako anymore. Ndiri kuti politics dzedu dzofanira kugadziriswa. That's the only thing that can make everything else flow mupenyu hwemuZimbabwe. So stay tuned muri Zimbabwe, because panapa I'm the biggest political voice muZimbabwe. You already know this. So muri Zimbabwe, let me get into this. Regai ndipinde muzvinhu zviri kuitika right now. So tina Tagwirei, tina Chiwenga, tina Mnangagwa. These powerful men are all about chigaro. Mnangagwa is right there, and unozviziva iye kuti either uchafirapo, either uchasiya, either uchava able to even suggest to his real comrades vakafanana nakuda kwachitagwira kuti ndikuda kuestablisha chikingdom, or he will give up to Tagwirei and give Tagwirei as the man who will take over, right? Because une that dilemma, but he can't push Tagwirei far away, because Tagwirei ari kuuya with the promise yekuti, it's an unspoken promise, but it's there yekuti he will be the next president. Cap 3, after all, benefits him or aligns him well, because he got money, you just buy the parliament, opened, and it is as simple as that. Now, muri Zimbabwe, tina Chiwenga, tina Mnangagwa, tina Tagwirei, and pane zviri kuitika right now within ZANU-PF, within the deep state, and zviri kuitika right now within the deep state ndezvekuti matensions akwira nenyaya ye$9 million yakaspendwa within 1 or 2 years, ichispendegwa small house, and then my retired generals, central committee ZANU-PF, all these big ZANU-PF wigs, they are getting peanuts. So Chiwenga just gained massive support right now, but Tagwirei manje, he is seeing kuti Mnangagwa is betraying him. He is seeing, and he have heard, I mean, everybody munhu ane brain akangwaraka anoziva zvekungoti vanhu vari sei, kana wamuka, you know kuti Mnangagwa ari kuda kutoestablisha kingdom, ndo chishuvo chake, because he says it. Asi majokes anenge achitotaura zvanenge achitotaura, ende muchizviwa. So vanhu vakaita sana Tagwirei, they hear it and they know it. They know kuti oh, indaifunga kuti uda kundisira chinhu ichi, but iwewo uri kutotaura zvokuti uda kuita kingdom. So since they know this, he doesn't trust Mnangagwa anymore, and he can see kuti now
is an opportunity to strike. But striking means backing up Chiwenga, which is also what he doesn't want, because it's another obstacle. Kuti Chiwenga ndio unotoseta president. As uri kuona kuti this is the moment, because murezimbabwe ndotokutaura within the deep state vakazvimba vakazvimba right now within the deep state, vazvimbiswa nemamillions avaona, vazvimba nelifestyle inosemesa, vanhu vachitambura, munhu ane dzimba 5-10 vakazvimba mudeep state, ende vakazvimba kudaro Chiwenga and his comrades vari kunzi they are making moves, they are connecting the people, connecting the dots and everything. And then you have Tagwirei, who is seeing this. He knows kuti iye akarega kusapota Chiwenga, what that means ndezvekuti munhu angagona kuestablisha dynasty, of which Tagwirei is not about that. Haazi munhu wekutoti iye akatomboenda kana kuti kuhondo kana kuti chii. Handiti so since asiri munhu akadaro haana rimwe zimwe yari rekuti rinogona kubata wotorutanga kutorarama muzviroto. Handiti like that's why muchiona vamwe uchiudzwa vanzi uyo munhu akauraya munhu ende iko zvino izvi akupenga. It's not like munhu enzwa nzi mweya wemunhu uyayo wamumukira wakumuteverera. Kana kwauchinzi ndizvo boys deva mwana vasingatomborarami because vakauraya hobo, but vangori strong on a mental level because they understand kuti kana munhu watofa and whether wakakanganisigwa usati wafa, but kana wafa watofa, zvapera nezvako iwewe, right? So mukaona munhu ari kupenga uya, it's because ari kuzvidla, conscience dzake dziri kumudla. Reality yakatarisana naye achiuraya munhu kana achita sei inenge iri a very bad reality yekuti haasi kugona kukangamwa those things, and because ari stupid haazivi kuti unofanira kukangamwa sei, unongoramba achifunga nezvazvo and then wakuita seanopenga. Handiti anenge asina knowledge. So mure Zimbabwe tiri ipapapo tiri kutaura about shocking information. Mure Zimbabwe ndeyekutoti tiri kunzwa isusu kuti it's a problem, it's a big problem, because Mnangagwa na Auxilia team 1 and rinoita mamoves. Auxilia kunanga achiita mamoves anenge achionera kuti Tagwirei uri kuda kupinda apa, unogona kusapota Chiwenga. Angosapota Chiwenga chinhu chinobvondoka. Handiti Cape 3, because Cape 3 chinhu chekuti chakaremberera Cape 3, ende Mnangagwa unozvidemba kuti iwe chandaimbopinzira chinhu ichi 2028 yange chasvika zvakanaka ndonozorora ko zvinoda mudhara ne87 years apa ndine matensions akadai so andakacreata ekuti ndotohla kuti ndikabva pachigaro ichi ndogona kusungwa. Kufa usina kumbozorora. So mureza kuti ndomamirira zvakaita peace.